Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263. Ndini wenyu Hatirari nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani first time yako yekutibata muzuva ranhasi, chandinokurudzira ndechekuti usubscribe wotina on the notification bell kuitira kuti pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Wakaregera kusubscribe, hama yangu uchasarira pama-updates. Ini saHatirari ndichakuvimbisai kuti uchawana ma-updates kubva munyika yedu yeZimbabwe. Nyanda nezvavo muzuva ranhasi inyaya yeDeborah Masisi. Deborah Masisi Mukadzi iye ane 34 years. Deborah Masisi akaronga urongwa hwekunoona hanzvadzi yake mutown. After aronga urongwa hwekunoona hanzvadzi yake mutown, mukadzi uyu anonzi Deborah Masisi aigara kwaMutare nemwana wake musikana. Zviri kunzi akaenda kunoona hanzvadzi yake mutown. After aenda kunoona hanzvadzi yake mutown, akasvika kumba akawana, paakadzoka kumba akawana mwana wake achinzi iye haana kusuka maplates. After aona kuti mwana wake haana kusuka maplates, akanhonga chidhinha, angonhonga chiri padhuze naye, akatema mwana wake ku-right side kumusoro. After aona kuti ndatokuwadza mwana panapa, mwana akubuda ropa, akamhanya naye kuchipatara achinoedza kuti amurapise. Achida kumurapisa, manesi akatanga kubvunza kuti ko mwana uyu akuvara sei, ndipo paakati ndamurova, asina asingazivi kuti achakuvara kudai. Manesi ndo paakabva atanga kubvunzisisa mwana ari pakati pekumurapa. Mwana akataura ndatemwa nehalf brick, ndatemwa nechihafu chechidhinha mumusoro, ndo pandazokuvara kusvika pakadai. Mwana waDeborah Masisi kutaura kuno situation yaari yakaoma, ari muchipatara akakuvara zvakaipisisa, chingoti get well soon kune mwana wechidiki uyuyu. Asi mukadzi uyu kutaura kunoko akasungwa, akapiwa 24 months mujeri. After apiwa 24 months akabvisirwa 8, chirova kuti kwasara 16 months ari mujeri. Ndokumbura kuti mutaura zvandinofuga comment section.